Dambudziko randinaro nderababa vari kuda bonde kwandiri nguva nenguva, vachiuya pamba vachitaura kuti bvuma zvandiri kuda kuti zveupenyu hwako iwo zvienderere mberi. Izvi zvakatanga kubva ndiri mwana mudiki, ndiri kuma7 years ndobva zvakatanga zvebonde. Vaiti uya tiite bonde ndiri mwana mudiki, dzimwe nguva vachindinyengetedza nemaswiti. Iye zvino ndaa munhu mukuru, vari kuuya direct vachitotaura kuti uya tiite bonde ndokuti zveupenyu hwako zvese zvakasunga zvisungunuke. Amai vangu vakashaya, amai vangu vakanga vari vapenyu, asi takakura isu tichiudzwa kunzi amai venyu vakashaya, ndokuzovatsvaga amai ndokuzovawana vari vapenyu, asi handina kuwana mukana wekutaura navo. 3 days amai vakabva vatisiya. Vari kuuya direct kana indirect, zvese vari kuuya kuhope uchiona waitwa bonde, zvosara uchiona fesi yavo. Bonde zvinhu zvako zvinofamba, chii chavanenge vachiti chinofamba? Zveupenyu hwangu zvese zvakasungwa, zvekushaya mabheti, zvevana vari kugara musango, kurohwa kwese kwandiri kuitwa nemanext door, nezvese zvinhu zvandiri kusangana nazvo muupenyu hwangu. Vanoti munyama. Vanenge vachiti kudii baba ivavo? Havanyatsokumajekesa kana tikavabvunza. Tikavabvunza isusu vari kungomhanya mhanya. Iko kunge imimi muchida kuitwa bonde nababa venyu, pane vamwe here vanokumbira bonde zvakare kana kuti ndimi chete paukama? Varipo varoora vana vangu varipo vari kukumbira bonde futi baba. Kana tichikura chako chaiko mukumusha chaiko vaingogara vakasungwa nenyaya idzodzi dzebonde muwakadzi wevanhu maraini. Zvekungosungwa zve2 minutes unoona wadzoka. Inini ndinoda kubatsirwa nekutsvagirwa mubatsiri ari pachokwadi. Ndanzwa nekudyirwa mari yangu, ndanzwa nekufamba nekutenderera. Izvezvi kana pekugara chaipo pari kundinetsa. Ndiri munhu ari kurwara, ari kungofamba, handina kana chokubata kana chii. Dai zvaikwanisa mai nditsvagirawo kana mubatsiri anondibatsirawo pachena. Handisisina, ndapera mari nekudyirwa nevamwe, pasina chiri kufamba. Nhare handina, ndingoriwo munhu ari kungozviraramirawo, handina chandiri kubvunira kubata kana chinooneka.